uni mwana wa Kaningu anurapa sini umari Kaningu oyo rapa vana Kaningu arapa vana Kaningu nawe yeni kufamba kwa mukuita mawe mchikwirana kana tayo atangatowirirana chadidi chokwadi mundu adabwera kupano pa kasipo kapano munhu akaya pana pahapo kapa asimusuya adabwera asimusuya kawe ishuwa zuru wanga ari pano aenda akazoenda zuru bwera adabwera achirankane kuti mumuyo anthu amara kufundisera akauya wachiti mumusha vanhu wapera kufa ndikukata mweyo nini kwakubata we mbaba muchironza nakwe munonza ani baba bishop bwino iye kulembo ta mundu achita bishop ndi atisokonesa kwakuti bishop ndiye munhu atinetsa mumusha takamuthandiza abwera lini kamudaidza abvume kuuya afuna lini mweyo haadi tikatichire tani tikati toita sei tikatumenye kumatako asudze afambe eka abwere kupano ngati ale gaiti muno kumashunoko afamba achibuditsa mweya kuti ukwanise kuuya pano tozoona bishop abwera aona bishop wangu auya pano bishop aliwe kukana bishop haana kuramba ndachadidi mankhwala nawo mesha daiwa mushonga ndakabata ndini kukwaza vanthu ndini ndikukonzeresa kuvanhu kukwadza vanhu ndifuna tichoke ndoda tichipere bishop ndikunama one ndikunyepa ene naye bishop ndizvo chirewe katino mankhwala matengero machita mishonga ichitaura tinze matorero amakaiita kulewa ndikuchita kuna mwe mundu afuna kumatenga mankhwala ukachita tanduze bwinobwino chicha wakanyatsoita sango kulewa ti sango ndakati ndabirwa ng'ombe ndichienda kotora mushonga wachozi unosungira mumuti padhuze padanga pako bwino upwititi urohwe ngemhepo kudai bwino ng'ombe yako inodini inouya saka haina kuuya pechowanda makore pawanda makore ndakatozviite zvenhando kusvikira zvatotorwa ngeduti zvazvo kwautenga zvadaro ndakatora umweni kozi pane mhepo iri kushupa yozi ngei mukadzi wako regera tidini titsindike isakunesa ngokuti hauna mhosva pakufa kwake zvakanaka kwakuita izvozvo saka pouya aprofita auya anoti aiwa mushonga wakapuwawo wakashata tipangidzire peuri zvinofanira kupiswa kwakwende kotora wobva wapiswa nemachira ekudira ese mashai zvakabva zvapiswa zvapera kupiswa akati tapedza chisara zvakanaka wauchigara saka zvandishamisa kuti zvauye kubuda hezvakadaro sei hino apachina zvekuita ndakutoti sekuru pedzai dambudziko rongoti zvakanga zvashandwa akakorera kushanda akashanda uneatidze muzukuru tauratidze muzukuru shuwa dambudziko ritoripo ana azhinji acho mukatotarisa marombe amweni anoshanda acho aripo anoshanda asi chaanacho apa tese tunoita unga anhu asikafungi unyambobate mari haitoshandi umweni unotoshanda but mari inotoperere kubhawa iwe nevati uri pakati we abataurayo muri pakati kunetsa musha zviri kunetsa chokwadi ana zvaari kutaura ichokwadi hapana mwana uri kuite chiro chetinoona kuti mwana ari kushanda ichi chinobuda hapana tiri kutotambudzika kuti chimbori chiini ana achidai but takauya uno tisaifunga kuti tinobate zviro zvakadai ngezvabudiswa ndisekuru tisaimbotozvifunga zviro zvakatozotishamisa nekuno tozwa zvobuda zvakadai iwe bishop ndikukumanikizira mba kuti tabule tondikufuna one bishop mukumanikidzwa ere nasekuru tidairai zvandikutaura zvaakataura ndinozvitenda kuti akandodudze zvendirujekesa kuti maprofita akati mushonga wakashata budisa ndobudisa zvopiswa saka ndio zvaari kutaura hino ndinoramba kuti hazvisi zvese
iwo ari kuti wakashaishe ushando wawo uzikupera. Saka apana kutsudzura here matenda adabwera navantu kutsudzura vhevhi. Saka urwere ndokusunungura here Kati mboima utanga wabhadhara vantu. kana tombomira utanga wabhadhara. Ndinofanira kubhadhara zvekuti anhu aone zvaakaduka. Mukanya kubhadhara kuidzira kuti bwino. Nawe anokubhadhara zvinhu zvekunyatsoziva zvakanaka. Ndiachana kubhadharira nzako. Inyaya iyi. Ndinode kubvisire wakabvise mari dzekuuya uno ndiye wate kuti he tiuye uno. Saka dzinofanira kubviswa. Nawo mwetanganyambohamba ndaindobvisa hesa izvozvo. Saka ndinofanira kubvisa kuti mari dzavo dzaashandisa. Ukubhadharira chani kubiriyo? Mari mukuibhadharira chii? Ufana zankani yako wewe. Munofana kuziva nawo. Kana vana vakakubvunzambo ufana kulevambo chadidi kuti mkanya ndikubhadhare mpano. Kana vana venyu vakabvunza. Ndonga ndichitaura kuti nyaya yakaitika ngekuti mishonga yandakatora iri kuzi yakashata. Mwendaitora ndaitiwo ndiri mushonga wakuti ndione mombe ndivhare zvakaipa. Iyo ichizoshaishe musha. Saka nawo iri kuzi yakashaisha musha unofanira kubhadhare mari dzakashandiswe kwenda kwasekuru nevese akahamba achiendeyo nedzakashandiswepo ndinofanira kubhadhara. Saka ndinofanira kudzibhadhara dzipetuke kuwaridzi hadzo. Uchitaurira namutima wako kuti bwino. Moyo wenyu wakasununguka here nemadairiro amuri kuita. Kana ndoda kuzongomara pano. Kana kuti mungoti tingotaura muno kuti ndikabuda kunze kwa handina basa. Ndanga ndabuda kunze chisudza simusiya basa mukana chichipesi. Ukadaro unongoramba uchisura chete ukasaningire ukasabhadhara mari iyo. Hausai kusununguka bangu kuti handiti ndaiti zvakapera. Saka apa ndokutsudzura one. Saka apa ndokusunungura here kana taiyo. Ndombokusiya uchisudza. Kana ndombokusiya uchida kubuditsa mweya. Kana ndokutsudzura kana ndikutsudzure bwino unduzambo kana tiende kumwiwa tikachisa chindu. Kana kuti ndikusunungura kuenda kumusha. Kana kuti ndikusunungura zvakanaka. Ukare uchagobera wapasa nzakwa. Ugara uchitsvaga mari yacho. Ndikagara ndiyoni ndaide kutoti mundi. Imwe ndokutsudzure one. Momusunungura here ane mawanire anonoita mari yacho. Taitokumbira kuti sekuru asunungure ndiko kuti aende kutoone mari yacho. Iwe ndokusudza chiprisi. Kusura kwanze ndikusunungure. Ndione kutsvake mari yese. Wasenza sai. Ndimtsudzura. Musunungure semwana kutsvaga mari. Kozvini ndakutiswa pamwe? Ko zvinhu zvoda kubviswa kaizvo pamusha. Ndikuti asi mkazi wako mpepo yachida ime pamwiri pako iwewe. Asi mhepo yemudzimai wako yakamira pamusha pako iwe. Vana vako vachachita mpepo nokuti mpepo iri kuramba ichiramba ichitenderera. Vachaita mhepo nokuti mhepo iri kuramba ichitenderera ipa pamusha pako. ndinochoti ndikatsvaga mari zvataura sekuru ati tanga watsvage mari uyu wakapagari pano ukabvisa ikapera wozotsvage yangu yendinode kuti ndonozosimuka ndiyo kuyepi kwakoyo. Saka ndikuti andisunhure kuti ndione kutsvaga ndakachikutsudzura handirekeri kotsvaga ba ndinotsvaga kusvikira zvaita ndireke mutsudzure dione asimbowabvunzai kuti kwahaiti tihambe tese ndairamba imwe yakana aihamba zvisaibuda izvi chokwadi chisaibuda isamazo iwe unofanira kutsudzura ndachiyangana ndakusunungura vanhu vachitarisa uzive kuti pane maruko mazhi wazoti ndiri mambara wambesesa wanzwisisa ndiri kuzwa imbani makauya sei pano takauya ngoumweni wedu bwino iwe anabwana ndani kupano makauya sei makamurovera back to center achibva auya apa uri kuponi fefe apa ari kupi uri kupa panapa ndiri kwasekuru chadidi sure iwe uona mwanzako mukumuona yamai dachita mezvi kwete zvakabise iyi ndikuinyatsa kuigadzira nyaya yenyu mushe mushe kwete zvakabise kuti amuni ambwera ambira kuseri kukumenya ndinida kuimenya ndii ndinotorowa ndikupasane mazuva ndikukupai mazuva muzuva kuti
uyu ansikumfuna Uyu andisikumuna. kufuna iwe ubwere weka popani Muchauya imi mega pa. tambisana Tawira. imbani iwe nembana na mlandu mbani Imini newe ndiana nemhosva. Ane mhosva pakati pamwe neiwewe ne. Yaftens bera eya muri kuvasunungura henyu asi isu toti nedambudziko racho ngamtenga kobira kupasini kobira ni Atanga tora mari yakupei. yani mujembo kobiri mwe Muje mari yacho. mamaze tiri muzobwera popani Mapedza moyo. iwe ufugama Pfugamai baba. akotama desa msoro patu mulwena na mchecho katatu matatu papa aleke kusuza Roma pa umagaro katatu. nata fugama yangano bueno adesa msoro patu su bueno menya katatu matatu pasa mangwana imwa masiwa Imwe mvue. ure chirawe katinda lero na chipambo Taura mega kuti nini nasi nachipa. lero na chipambo Taura kuti nasi nachipa. Nasi ndachipa. ndavomera ndibe makani na ine Ndabvuma ndawa yangu andina nharo na sekuru. Ndabvuma ndawa yangu andina nharo na sekuru. bwino chimwa mangwara Chimwe zvenyu chimwe. yo manje ndonkhani yabwino manje muntu akasokoneze menya kopisina angosudza pesa pamapesa ndikokuisa manje basi Ndakasekuru baje vese vacho yapana kwa vachangoti vada go back to sender ya bishop. Uripo here mfana. na ulipo mazi ngabwere Alright. Saka maifamba mchitoti. Mwati Maita sei pakundini. pamamifamba. Kweta famba. Ayo. Zesai kujekeswe. Ayo. Ora chisununguka. saka tochienda sudzukani Ora chisununguka. muzaleva sudzukani Sununguka. Welcome to Lakerma Consultants, where your financial success is our priority. Are you a foreign national in South Africa or abroad? We make it easy for you to start your business with our FNB non-resident gold business accounts. No need for a permit, just a valid passport and you're ready to go. Plus, we offer CIPC company registration to get your business officially recognized. Secure your future today with an FNB non-resident gold business account. Simple, fast, and tailored to your needs. Check out on what FNB non-res account can do. Check out also on our company registration promo. If you need any assistance, please contact on details shown on screen.